Right, tripo pa base pedu ndepi? Boy mdala. Bobo uri kuita sei pana? Pana zongo. Handiti? Lakzone. Iwo unonzani? Indini anotanyera dzomisi. All right. Une makore mangani? Anjaziwa. Hauchaziwa. Uruda kuti kudii kune vanhu kumusha kwako ndekuti? Musha kwangu Urungwe. Uruda kuti chii kune vanhu vekudheni kuUrungwe? Nungokwaza wangu hama dzangu dziri kuUrungwe newapana wangu vanin'ina wangu nini. Handiti? All right, iripo. Apo lato. Apo! Zviri kudidi? Apa pana engineer panapa. Muri semda? Aise maranings. Apana engineer. Ndepi mkuru? Apa pana artista. Zviriko muita sei? Bobo. Saka angodaro. Muri kuti kudii mudara kune timu riri kudheni? Kumusha wende ku? Ndoti ngavazvimbire ikoko. Oza wana basa. Ngavaite sei? Ngavazvimbire kumba ikoko. Noti havana chi? Wana basa. All right. Imuri kuti ngavaite yavari kuita ikoko. Aiwa, ndo cheche. Ngoramba wachingotipa ma blessing. Aiwa, musi kunyepa. Leroy chibaba kwazisa vanhu mbanonga. Chingokwasa vanhu. Leroy mchamuziya here Leroy mukomana weyoyo. Uyu ndi Leroy. Ndepo wangu. Yabo. Handiti? Iwo unonzani? Nonzi Kembo Moad. Kembo Moad. Alright, apa ndo Kembo Moad. Kwako kumushande ku? Karoi. Alright, wanengo yakareba sei uri muno? Ndakwanisa kura. Alright, chii chakakubvisa padeni? Yangere nyaya kurima, takatiza kurima. Saka uruda kuti kudii kune timu riri kumusha? Ndongoti ndavaramba vachisimbirira vachirima ikoko. Ngavaramba vachirima ikoko. Iwo wati wako Harare. Iripo. Ya. Saka wauri kuda kumuresa ndiani? Anonzi Tobias. Na Petros. Tobias na Petros. Alright, iripo. Apo. Zviriko. Uyakuno. Wabva wadipa. Iwo ndo wangu cheche. Natsonipa chiri chehagi chacho. Unipa chiri chehagi chacho. Chivaudza kuti zoni unonzani? Murefu. Alright, kurutsi kumarainde kupi? Pakadoma. Papi uriwe kwangu kewe? Serious unobva uri muka here? Ko wakabvirei pama areas? Vaiti draw amdara. Vaiti draw. Alright, vachiita sei? Varikuti beans. Saka uruda kuvati chii pakadoma? Madhira avo ndara. Ngavaite vari kuita ikoko. Saka timu kadoma hanzi teya muri kuita. So panapa pa base ndo pedu panapa handiti? Ndo base redu. Handiti ndo bedroom. Apo makadi? Apo ndiani? Evidence. Kurutsi ndekumda evi. Kobla uyakhuluma isiNdebele? Alright, so usuka ngapi eBulawayo? Mina eBulawayo. Ingathi ekhaya evela khona eSoshangane. Bakhona bomama naye ubaba. Bonke bakhona. So ufuna ukubabingelela vela ngitsho. Angikubona. Awufuna ukubabona? Why? Right ngiyini so. Wenzeni wena? Ndipe kuri kumani ndisothi kumani. Awufuna ubabona? Ngiyabona. Alright, so ufuna ubingelela bani lapha? Tatha kaTembu zaenda kazi. Vela kula. Akula vela. Uyaziphelela kuphela. Wedwa lapha eHarare. Wayalale. Nabangani bakho. Hayi ngiyakubona vela. Hayi wewe. Alright, ndipe sando za. Apo. Hayi wayidzimpinga manje. Vaudze zita. Hayi ndonzi Taurai Hugo. Taurai Hugo. Right, vaudze kuti wewe kudhende ku. Vadheni pangu pamusha paMondoro. PaMondoro. Farm. Alright. Varende ndiri pachitumbiza. Handiti? Chitiudza kuti zoniwa nenguva yakareba sei uchihasla.
Ndane 8 months. 8 months. All right. So uruda kuti kudi kune vari kumusha. Kune vari kumusha ndiri kuti zviriko. Ora zviriko. Vamwe kupinda muchikwata zvinowanikwa. Zvinowanikwa. Takagarisika. Makagarisika. Itai zvamuri kuita ikoko. Muri kuita ikoko. Ndoto zvatiri kuita kuno. Musatombozvinetsa. Tombozvinetsa kwezita gara totamba nemadhaka. Pamakaritwe tinge tura boss gaga. Waro wakutoriwa mabhazi. Panapa muri kudei pana? Koda vamunangagwa. All right. 2023 vanenge vachipo. All right. Ndiwo baba vedu. All right. Anovabvisa tobva tamumamisa. Angotaura kuti munangagwa ngabve. Varova. All right. Takatomumamisa. Na mama makavapa sando vedu. All right. Otiriya. Aiwa tiriko mama. All right. Sa muri kuda kuti kudiwo kuna vamunangagwa vakazohwawo mashoko enyu. Vamunangagwa vakatonotitsvagirwo zvinenge zviri nani. Mama Auxilia muda kuti ngavambouyawo vazokuona iwoka. Tiona pano. Ngauye pano. Nekuti muri vana vani? Vana vavo. Wati oda kuti wokudi? Chongo chemero mama Auxilia vanotipinza murosi. Vakauya atimbotekana. All right. All right. Leroy. So iri timu rangu irandide. Handikangozoende. Azviite. Aiwa ndatombosvika panapa. Handisviki handingozongoende. Andidi. So tine zvimwe zvatoda kuitirai. Kuti musare muchibika. Andidi poto dzacho dziri kupi? Poto dzakaguka. Andidi. Poto dzakaguka. All right. Please don't touch my sim. All right. Aiwa izvo siya. Aiwa ndiruti sipo siya. Torai upfu wekubika. Ichi futi siya. Right. Don't touch my Right. Ndora video. Manduwana here ndakamenya. Saka apa pakomana kabikai. Hande titonogadzika poto apa. Poto chiripo. Atonogadzika poto avarambe. Aiwa chiitai so sipo yogezesa. Handiti sipo ndoda kuona vanhu vakageza panapa pakomana. Munhu wese ngageze pabhesi panapa handiti. Munhu wese ngaite zvogeza food yedu iyi nekubika padeni. Ndizvo kwakomana. Izga ndokwatiri kuno kwanditi neboys rangu muno muguta reHarare. Street life handiti street life is not easy. Munoitika zvakawanda. These guys sometimes they go without food, they can sleep without food. Sekuona kwenyu amutori namablankets, but this street life handiti so nhasi ndatirega timbotenderera tichionesana kuti street life ndanani varimo. Aiwa Uncle Saint sekuru vevanhu. These are my people, these are my family. Handiti one thing vanoziva here kuti nyango ukada kundibira handibirwe muno muHarare. Kungoziva chete kuti ninga abata Uncle Saint. Zvadhako. Kudhara wakadi? Leroy wangu ndibige. Right. So guys, from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. That is much love. We love you all.